The sheriff will be knocking at Mahere's door to recover 33,395 after losing a court application and being ordered to pay costs. This is an application where she tried to shut the minister from court. The defamation case is still ongoing and the minister seems to be having upper hand with this development. It may be wise for her to settle out of court because she may end up paying more. Azvina kumira mushe. Advocate Fadzai Mahere vagariswa pasi panyaya yatinoma chakaire so far pari kunzi zvoni aiwa the sheriff ngaimbononoka do kwaMahere imbonorecover 33,395 US dollars. Ndo nyaya yacho iripo handiti. And the bad thing ichiri panyaya iyoyi ndeyekuti zvoni the defamation case is still ongoing and the minister seems to be having the upper hand. Ndo pari kupisa ipapapa kuti iwe gaya kuti iwo kana pakanzi minister achiri ne upper hand panyaya yacho iyoyi zvinopera sei? Pachaita sei ipapapa? Kana achiri ne upper hand pambe kuti vanhu vatombotaurana outside court wotomboudzana kuti apa tikuona kuti apakabayizika cha sorry hapana kuti ngeta sei ko hapana petingamba tichindingira zvo aboza apasina nyaya dzacho dzakangotanga sefani because ndozwa kuti vazhinji mutoshamisika kuti Mahere anza akuti kwase court vakatanga vachingochinjana mashoko pa Twitter vachibvunzana zvimwe zvinhu ikoyo anzo wakadai so boere koyo anzo wakazodai so koyo icho kwadero tanzo wakadai icho kwadero tokadai so vachingodaro vachingorovana vachingodaro saka pakazosvika pakuti ese pakunoroerana malawsuit defamation kunzi apa panongo waudarikira ko wayo uri kutaura nyaya idzi yo wayo kutaura nyaya idzi nyaya dzinongosaizana munongoziva zvana Advocate Fadzai Mahere ndo anateura Europa with this generation kungorova baba kungodzwa kuti baba vachitoenda vakadaro iri kupisa iyi ende vanoitora amenoti munoitoro sei iyoyi pamapisire iri kuita nyaya iyoyi because handidiwo futi inini kuti tiswerere kanyaya dzacho toda kuti tingoti kavara tovatarwa pasi. Mahere ari kunzi aningirina. Do you think kuti Mahere ipapa pachiro vakataurana outside the court? Do you think kuti machakera anobvuma here papa menya yacho kana kuti vanenge kuti bozi vanhu vazhinji vekuZANU PF inini hangu I know them zvokudaro kuti vatori bita vakatomutadzawo Mahere akabvira line up racho rakaenda rakakura vese ana minister mavetera nani vakatomuona vanotomuziva mushe vanhu vakawanda vanotomutya Mahere kuZANU PF ikoko. So nyaya hapo manje pana achabvuma here because my colleagues obvious anokuti but you ona ningakambotida isu sakaoma musuru kana kuti vanenge vataurana outside the court nyaya ningangori pokungodzura mapost nengokumbira public apology de pachalesa kwada kamwacha zvipira kuti it's better to lose money uyatogara chinesana nachivhayo every day. But anyway, tell me what you think. Munofunga kuti vanhu vakanzi vataurana outside the court. Do you think kuti pana ari wanzo wanyazotaurana zvakanaka here pano?